Makadini gogo? Ndiri kwangu makadiwo mwanangu. Ndiripo. Zita ndiani zvi? Ndonzi Lucia. Luciani. Matya. Kwa mchirizere kunzana Lucia. Amai Matya, gogo Matya. Gogo Matya. Andika. Kumushande kupi? Kumusha kumazowe. Kumazowe. Gogo Matya. Manga mine dambudziko ramanga minaro mukati kurarama kwenyu. Idambudziko rechini. Ndine purazi yangu kumazowe. Ndine muti wandinongoti ndipane zvigwenzi zviripo ndogona kutosiya zvikari zvangu hari zangu ndopandinobikira. Saka ndopandinongozororera nguva yese. Saka ndakati ndapedza kubika ndikabva ndasiya zvikari hari zvangu zvandobikira mambaira pasaidi kubva ndaenda kumba. Kuseni kwacho ndakasvikaona padhuze pamutapa paine zvimabhengu zviya zvinopenya penya zvinopfekwa nevana zviya. Saka ini ndakafunga kuti pamwe wazukuru wangu ndowaita sei wasiya, ndakatori nhonga kubva ndaturika mumuti ndikati kana auya anogona kusvoritora riri pachena. Ndibva ndapedzesa ndime yangu kubva ndaenda kumba. Ndakumba manje ndakangodona. Kudona kwandakaita kuya muzukuru wangu akutondimutsa, gogo chi kudaira handichagoni. Nditonzwa pahuro pangu pane chinhu chatondivhara. Kuti nditaura handichaita sei handichakwanise. Mwana azobuda ndotaurira wasawira wangu pasaidi ndozvakuita gogo. Azotaurira wana sekuru wauya. Zvikanzi aiwa mukaenda nawo kuchipatara wanofa nekuti wakaita kudona. Handei nawo kuno Madzibaba ari kuchiweshi anonzi Madzibaba Simba. Kubva ndaendwa neni. Apa ndinge ndaungonzwa asi kutaura ndandisete sei ndisakwanise. Ndaenda kuya ndipo ndakabva ndatotanga kuzvimba dumbu ndapuwa munamato kwa Madzibaba ikoko kuchiweshi. Dumbu rangu bva ratotanga manje kuzvimba. Wana wakati saka zvaramba. Handei kunonzi kwabhora kune anonzi sekuru Shumba. Kubva ndaendwa neni ikoko vakagondopuwawo zvehakata dzawo. Inini semunhu ndairwara handaiona kuti zvii zviri kuitika. Asi ndakazenge ndakupuwa mushonga kunzi itai sei inwai. Ndanwa mushonga uyu nhumbu yakatowedzera manje kuzvimba. Ndikati nditakurei ndawo zvandakagona. Wana wakagonditakura achigoenda neni kupurasi. Wazofonera sekuru wauya zvekubva kuno kuHarare zvikanzi aiwa handei kupi kuHarare. Ini ndakatomboramba ndizvekuita zvenharo zvekuti handichada hangu. Vakati handei nemi. Tasvika kumba kuzengeza kwasekuru kuya. Zvikanzi pane mumwe atakanzwawo akabatsira shamwari yemwana wawo. Mwana uyu ane shamwari yake yakanga ichinyora matesti kumarondera. Saka akabatsirwa naMadzibaba. Hanzi akanga ari kutofeila asi akandopasa. Saka izvikanzi handei ikoko kana zvazoramba tozotora zvimwe. Ndokubva taenda paMadzibaba waya. Nhumbu yangu yanga yazvimba zvishuwa. Pahuro ndisingagone kana handina chandaidya mvura yaindinetsa kumedza. Tasvika paya paMadzibaba waya hanzi vanonzi Madzibaba Katuka. Saka tagara manje. Ini ndakarara. Handina kuona kuti wane zvizhinji zvavakaita. Chandakaona ndoda kutaura mwanangu. Iremani nemafuta ndozvandakaona zvakabhoirwa. Ndokubva zvasanganiswa. Kubva ndapuwa kunwa. Mwanangu ndakarutsa. Kurutsa kukusvika pakufenda kutadza kana kumuka. Ndamuka ipapo ndakandogezeswa. Ndakaona nhumbu yangu yati svati. Yaserera pahuro pangu chinhu chiye chatodii chabva. Handitaura kuti chii chakabuda asi kuti vakasuka ndo vakaona. Asi vakandiudza kuti makabuditsa zvinhu zvitema zvinenge zvirimo nechinenge chinhindi so chinenge hachainzwisisika chinhu chakabva pahuro pangu apa. Zvabva zvinhu izvozvo ndakakwanisa kungotaura kuti ndine nzara. Zvikanzi wapei porridge. Ndakapuwa porridge ndikatodya. Mwanangu ndoda kutaura chokwadi muzukuru. Ndakangopuwa nguva yekurara pandakamuka ipapo ndakatonyatsomuka ndatoinini. Kunyatsogara ndizonzwa kuti kwenga ndatowa nani. Zvikanzi muri kunzwa sei naiwo Madzibaba wacho. Ndikati handina chandiri kunzwa. Zvikanzi gogo muri kutaura chokwadi here. Ndikati ichokwadi mwanangu. Iye zvinezvi kutaura chokwadi handina chandiri kunzwa kana zvichatozotanga. Ndopakazonzi nasekuru zvanzi tine zvinhu zvatinofanira kundobvisa kupi kumba. Ini ndikati ini handina chandinoramba nekuti ini ndindadii manje ndaporeswa. Ndakatorwa ndikaenda kumba kwa vanzvadzi yangu kuya. Ndokubva tazoudzwa izvozvo zvekunzi kuda unobviswa zvinhu. Zveshuwa vakatorwa wakaendwa nawo kumusha zvinhu zvikabviswa. Ndakamboti pamwe zvichadzoka
ndakaita mazuva ndichitarisira kuti ndichisvika pamutwe nechibhengo chihanda kuchiona pamunda pangu pai kuti ndikati zvichadzoka kusvika shuwa ndakatoona inga zvinhu zviye zvatopera zvechokwadi ndatova munhu mupenyu kusvika nhasi. Saka ndakazoti ndaendako kuna madzibaba waye ndikati baba ndatone rimwe futi dambudziko iri ramakapedza iri ndimakapedza zvikanzi mwanangu kana uine chokwadi chekuti ini ndindakakuporesa naika chitanga waudzowo wamwe. Ndikati baba handirambe nekuti kupenya kwenya ufanire kugumira muchitungwiza chete nekuti zvamakandiitira inini zvinoda kunzwikawo nemumwe munhu wese ari muno munyika nekuti mazvimbiro angaita nhumbu yangu nezvandanga ndinacho pahuro zvinoratidza kuti tinogona kunzi madhokota ari kustrike tozvidzvinyirira titorine munhu ari mudhuze anogona kutotibatsira zvichitopera iwewo uchinzi dhokota akastrike nekuti zvavakaita izvi wakashanda basa radhokota vakarigona. Skani yacho neoperation yacho zvese wakazviita nguva imwe chete ndikazvikabuda zvese ndikafamba panyika ende chokwadi ndisati ndataura rimwe dambudziko ndoda kutanga ndavatenda nekundiporesa kwavakandiita chokwadi vakandiporesa madzibaba handigone kuti ari munoziva kuti Goriati akarohwa naDavid kadikidi kana ndikatora chimiro chamadzibaba kamuzukuru kangu asi akanditurunura zvinhu zvakatotadzwa neng'anga hombe dzinotozikanwa dzinobuda mumaredhiyo wana sekuru chumba ing'anga asi ndakatowedzera kuzvimba dumbu rangu. Saka iye zvine zvidambudziko rimwe randazouya naro kwavari nderekuti kumusha kwangu kune dambudziko rekufa wanhu vari kupondwa kwakapondwa mwana musikana wehanzvadzi yangu nyaya yacho ikabuda mumanewspaper akamuponda wacho murume waigara naye nanhasi asati aonekwa hatazombomuwana 2015 gore rakapera futi kuchibva kwapondwa futi mumwe mwana wahanzvadzi yangu futi mukomana akasiya futi wana vairi izvozvi gore riro futi kune mumwe futi akafa futi nekupondwa kubulawayo. Saka ndorava nditi handitange ndaritanga usati wambonditaridzawo kuvanhu kuti ndakakubatsira asi ndikukumbirawo kana muchigona nditendereiwo baba ava ndikwanisa kundovatenda nei asi kune ane dambudziko anyazoziva ndiri kutambudzika zvechokwadi ngaatarise kuna madzibaba iwo ndofunga foni nhamba dzacho kana kuine vanoda ndinogona kuvapa. Tichazodzinyora vanotipa nhamba dzavo idzodzo. Gogo mungatitendere kuti kana vachinge vazopedza dambudziko iri rekupondwa kumusha kwenyu ngatiti papera rimwe gore peta kana mairi kana matatu kumhuri kwenyu kusina kusangana nedambudziko muzodzoka zvakare muchitipa chapupu icho? Handitomborambe nekuti izvozvi ndauya ndega kana kuti ndizowadenha kuti wasvike pano wakatondiona ndasvika wakati ko muroora wabvepi ndikati baba ndatizira zvikanzi unongotizira iwe uri murwere ndikati baba ndatizira ndauya ndopandakachitsanangura rimwe dambudziko zvikanzi chitanga wataura nyaya yako nekuti wakanzi wakanga waramba kuya kuzorapo ndikati chokwadi ndakanga ndaramba ndikati zvemapostori handichada takaenda kunonzi kune vanogona wacho hapana chakabuda dumbu rangu rakabva ratotanga kutozvimba. Saka apa ndikuda kutaura chokwadi akudzoka kana kuri kunzi ndinonzi dzokerai handitomborambe nekuti kana munhu waitirwa chakanaka kutenda kwakatonaka ndinoda kutaura chokwadi baba Katuka kana zvozodii wakandibatsira kutaura chokwadi ende ndaifunga ndichandowana mutumba womunhu nditona kamwana kadiki asi simba riri paari rakakura kupinda kukura kwenyika ino dai zvaikwanisika wabatsira nyika yese ende ngavarega kuita chinya kuti ndinozonzi ndiri kufamba munzvimbo dzakadi ngavafambe nyika yese ndiri kuvakumbirisa iwo pachawo ngavafambe nyika yese vabatsire semabatsiro avakandiita inini ndo zvimwe zvandiri kutovakumbirisa. Mashoko enyu ekupedzisira kune vamwewo vari kusangana nemadambudziko vaendawo kwakawanda asi zamboko hakuna vamwe vasvika pakunita sezvamakaita kuti ndafamba uchi mapostori akawanda asi hapana chabuda. Mashoko enyu ekupedzisira kuvanhu vari panguva yakaoma saiyoyo? Ini ndinotokumbira kuti kana paine ane dambudziko kubva iye nhasi nhamba dzichidaidzirwa dzefoni ngaabva anyora pasi kana achikwanisa kutaura nawo pamhepo wane dzifoni zvavo wasingakwanise ngavangobvunza kuti wari papi wanowanikwa ngavaende vakasununguka nekuti inini ndakaporeswa chokwadi riri pamberi paMwari wangu ngavaende vakasununguka. Zvizhinji zvatiri kuwanana nazvo mukurarama
kana vane nhumbu vari kutadza kana kusununguka kana kudii ngavasotombozvisungeba ngavangofona panhamba idzodzo vanoporeswa. Vana nehama vakambinge vafambawo nemi mufaro wakamira sei maporesa kana madzibaba Katuka? Baba handitaure nekuti kana kuzonzi kundobviswa zvinhu hazvina kumbonesa bane motikari yakawanikwa yekuti vatakurwe kuendwa nawo kupi kundobvisa zvinhu hazvinozombotora nguva nekuti vanhu vakaita kushama kuti nhumbu iya yapararere zveshuwa kutogarawo kudya sadza tese patebho saka hazvina kutombowarwadza kana kunetsekana. Saka kana izvozvi parakawaudza kuti wedu munhu uya handei tinodii wakatoti enda ndiyo wakaporeswapo chienda iwewe pamwe ndokuti atidii atitambire saka vakatotarisira. Ndinotenda gogo yamatipa iyi. Aiwa. Right, tadzoka zvakare kuchirongwa paSlyMedia. Tinokutenda yamani shamwari nekuramba muchititsigira. Chakakosha ndechekuti munofanira kulike or to follow Facebook page yedu kuitira kuti patinenge takupa zvirongwa zvakadai so munobva maona notification inokuratidza kuti aiwa pane mutakunanzva unenge wakubikwa. So ndakapera kana kuti mumaprograms apfuura takashedza baba Katuka apo vaitaura nenyaya yeback to sender. Vakawanda vanoti havana kuzvinzwisisa, vakawanda vanoti vakazvinzwisisa, vamwe vari kuramba vachifunza kuti aiwa zvinoshanda sei aiwa regai nyanzvi kana kuti mazvikokota munyaya idzi vadzoke vazvipindurire. Madzibaba Katuka makadi zvino tinofara kumarobati munosimba here? Aiwa tinotendeza. Yakadii nguva yecovid ine? Covid yakaoma basi mazuva ano zvaapari nani manje. Handitika tinotenda Mwari. Madzibaba toda kuti titaure nenyaya yechinhu chinonzi back to sender. Tisati nyatsopinda mutsanangudzo dzacho icho chinombonzi back to sender chii? Chinonzi back to sender mukoma Robert inyaya yekuti zviri kuitika mukati mekurarama kwevanhu. Pane nyaya iri kuitika yekuti vanhu vanozopedzisira vasisagona kunamata nenyaya yekuti vanenge voramba vari mumatambudziko. Munhu chaanotarisira kuti agone kuramba achinamata inyaya yekuti anenge abva padambudziko rake zvichienderera kuti anenge achinamata Mwari obva agutsikana kuti Mwari vandikomborera ndabva padambudziko rangu. Saka mweya wakazopa zano kuti chiri kuitika ndechekuti vanhu vanenge varomba vaya kana kuti vanhu vanenge vachitambudza vamwe vaya vakasadzorerwa zvavari kuita izvozvo vanhu vanongoramba vachiita chimwe chete. Ndosaka muchiona kuti dzimwe dzimba kana dzimwe misha panoramba pachiita dambudziko rimwe chete. Paita dambudziko kana pakashedzwa vabatsiri sesu kana kuti vaprofita sesu vanosvika dambudziko rinosiya ratonhodzwa asi parinodzoka futi rinotodzoka futi rawesi zvaakureva kuti dambudziko rakuita sekunge risingaperi. Saka back to sender manje mweya wakaona kuti zviri nani kuti udzorere chivi kumwene wacho. Zvakureva kuti mweya wakadzorera chivi kumwene zvakureva kuti dambudziko raakuchipera zvachose pakurarama kwevanhu. Icho chinomboita kuti munhu ugare pasi uronge kuti upenyu hwaRobert kana kuti hwaKatuka handidi kuti hubudirire. Mweya uyu unobva kupi? Mweya uyu imweya wegodo handitika. Nedzimweni dzenguva ndinoti pakurarama kwevanhu vanorarama mumwe munhu ane mweya waMwari mumwe anorarama ane mweya waSatani. Saka iyo godo iroro zvakureva kuti vanenge vachishandiswa naSatani kuti vanhu havade kuona chinoita munhu. Dzimweni dzenguva pakurarama mumhuri mune dzimwe mhuri dzinogona kukomborerwa. Takaberekwa mukoma nemunin'ina asi munin'ina mhuri yake ndeyokomborerwa. Iye mukoma inenge ichingotambura. Saka munhu yenokuda kwegodo anotsvaga zvaanotsvaga kuti mhuri iparare kana kuti mhuri ifanane nemhuri yake kana kuti kudzopfuura mhuri yake pakutambudzika. Saka mweya wegodo. Vamwe vanoti chitemani tusei. Imi makutaura kuti aiwa mweya wakati back to sender. Right. Ipapo mukoma matsanangura zvakanaka. Pakutsanangura kuti chitema hachidzorerwe inyaya chete. Iyo Mwari pachavo vanotaura kuti ndakakupa simba rekurwa nemuvengi usamusiya achirarama. Handiti usamusiya achirarama. Saka Mwari vanoziita sekunge Mwari vakanyarara kana kuti vasipo nenyaya yekuti dambudziko rinenge richikuti makaitirwa zvinhu zvosununguka zvodzokera futi makaitirwa futi zvodzoka zvichingoramba zvichidaro. Saka vanhu vanopedzera vakaenda kun'anga futi. Saka family yenenge yangoita zven'anga vavakuona sekuti kuna Mwari akuperesesi matambudziko. Saka ngatiti Robert ndiye ari kuroya hama dzake dzobva dzafamba mumwe oendawo nekusaidi
woti back to sender, mumwe oenda nekuside woti back to sender. Saka zvese zvinobva zvadzoka pamunhu wani papa. Ya ndokunge vaita zvinhu zvakafanana. Kune rimwe dambudziko ratinotoona panyaya yamatsanangura iyoyo. Vazhinji vanenge vanotsananguro dzavo vanouya chivabasira. Vanouya vakutsanangura kuti ari kundiroya ndinenge. Of which chinoshanda ipapo mweya kuti utange waona kuti chokwadi ndiye here kwete kutaura tsananguro dzawabva nadzo godzo. Saka vanhu kazhinji back to sender yakazoenda kune munhu wanga wasingakufungidzira. Vanongoramba vane chigumbo chingoti aiwa wandoda kuti adaende apa pacha achitema manje kuzi achidzorore yaama against aisisiri nyaya yekuti munhu akudzororwa pakati pechivi chake. Saka munhu panofambiswa sei papa kuti panyatsojeka kuti aiwa munhu ari kukuitira kuti usangane nematambudziko aya mukati meupenyu hwako ndinhingi zvobva zvanyatsodzokera ikoko, uyewo munhu iye anopiwa dzidziso yakaita sekuti aiwa munhu wauri kufungidzirawo kuti ndiye ari kuita kuti upenyu hwako husararame haasiri zvichida mweya wakaipa iyoyoka uri kutomudzimaidza kuti uone kuti kunge Stephen ndiye ari kuita ari kusumudza mhepo idzodzo asi aiwa iye ari someone else. Right. Zvazvinoita pavanouya handitika tunoshandisa mweya wekuprofita kumutsanangurira dambudziko rake. Vanhu vanongouya handitika kana munhu anongofona afona totomuti tumira picture yako ndiye yakurepresenta iye. Papicture iyo paakuonekwa matambudziko ese nepfungwa dzaanenge achifunga idzodzo zvakare zvokuti pamwe nhingi ndiye ari kundidai. Mweya wobva tokutsanangurira kuti kwete pfungwa dzamuri kufungidzira adzidziridzwa handitika, asi pakutanga taiva tichinongedzera kuti nhengi ndiye ari kudaro, asi nokuda kwemitemo nokuti pakurarama pane mitemo zvaizopedzera dzimwe nyaya dzaakuzoperera kana kumapurisa taakunzi chizviratidzaiwo muprofita kuti ndouyu kuroya kwake handitika. Tikazozvona kuti aiwa mweya unongotsanangura kuti munhu ari mukati medzinza rako odescribe mamiriro echimiro chemunhu asi pasina kutaurwa chizita handitika. Wobva zati saka tozozviona sei uye zvinopera sei. Ndipo notsanangura manje kuti pamunhu muchamuona kana zvaakutanga akudyiwa nezvinhu zvake achange akudai ende musazoenda kumuona nangwe kumunzwira tsitsa handitika. Saka zviri pachena kuti unonga kutoziva kuti munhu watakatsanangurwa wewe ndozvaakuitika ndozvataakuona nokubva waburitsa futi mukati medambudziko raunenge unaro panguva iyo semhuri. Ngatiti tinoziva tinombonzwawo matinofambawo vabereki nyakubereka chaiye vangave baba kana amai vanogona kunobata-batawo izvo zvinhu izvobva zvaenda kuvana vavo. Mwana wouya kusowe ofusikomunzwa kuti aiwa zvinhu zviri kuitika kubva mumba menyu chaimo ndaamai vako kana kuti ndibaba vako nematsanangurira muri kuita, unezenge wane choice here kuti udzosere kumubereki kana kuti imimi munogona kuti aiwa regai tishandire dambudziko iri ringobva tisadzosere kunyakutombora. Ya ipapo mabvunza zvakanaka. Nyaya yekuroya inenge isisinei namukoma kana munin'ina kana mai pakurarama kweupenyu handitika. Saka zvatinoita isusu patinoziva kuti dambudziko riri kubva kuna mai kana kumunin'ina kana kuna baba tatsanangura munhu iye ndiye anozosarudza patinomubvunza handitika akutsanangura kuti kuti dambudziko iri riri kungoti ndakabatsirwa richidzokera rikabatsirwa nyaya iripo inofanira kuti mweya uyu udzorerwe kwawakabva. Sandi vese vatinogona kubatsira tichiti ngazvidzokere kuvaridza asi nokuona nematambudziko mweya ndio unogona usefa handitika unatsa kuonga kuti nyaya iyi tikangoda kuti tiipedze kadaro chete munhu ari kudzoka futi achibata futi zvinhu zvezvi handitika. Kana kuti kana riri shave reuroyi rina amai ava kana kuti rina baba katinomunin'ina uyu toona kuti shave iri kai kuti tivakoke kuti ngavauye kuno tivabatsire kuti shave riende iri vanenge vachitoramba kuti zvemapostori ndezvokunyepa kati kwamunoenda ndokukunyepa handitika. Zvinenge zvaakupa kana kuti isu tichidzorera kumuridzi kuti adyiwe nemwe zvaakatora ndizvo zvimuparadzi. Haisi nyaya yekuti tinge tamuroya kana kuti aroyiwa inyaya yekuti imimi mukoma Robert kana muchiroya vemhuri yenyu imimi vachingofa vamwe vanogona kufa nemusoro vamwe vanogona kufa nemaaccidents zvichingodari muupenyu zvokupai kuti musumuke muti zviri kuitika izvi rufu ruripo asi mauri erufu uyu harusi rufu ruchaiwo handitika. Zvaakureva kuti mweya waMwari wakubatai kuti mugone kuidentifya kuti zvaakuitika izvi sandi zvinofanira kuitika handitika. Ipapo tinenge taakuti aiwa taakudzorera kumuridzi iyeyo ari kuita kuti vanhu vapondwe vanhu vafe nemusoro ndiye akuparara nemusoro kureva kuti zvaakakoka zvaakaenda kundotsvaga ndo zvaakumupedzera yemuridzi haachagona kutumira kuimwe mhuri kana kumwe munhu saka kuti adyiwa nechinhu chake kuti nezvaakabata nemaoko yake. Kune vamwewo madzibaba vanoti vanogona kunotsvagawo maererano nechitendero nebhilifu iri mukati mekurarama kwedu anonotsvaga mushonga wekuzvichengetedza pamwe iye nemhuri yayo. Mushonga uyu pavanopiwa kazhinji havawanzitsanangurirwa kunzi kune zvinozobuda pamberi apo
Zvinogona kuzokanganisa kana vana vako kana vazukuru vako. Asi iye anenge anotsvaga mushonga achiti ndiri kutochengetedza mhuri yangu. Nekufamba kwenguva zvozopanduka manje. Zvokuti dzimwe dzenguva akatozvifambira anogona kutonzi aiwa iwewe ndiwe uri kuroya wakaroya uri kuroya kana kuti vana vako vasaroorwe kana kuti vaite mari kuti aiwa ina ndina kana mushonga wandakaita wandakabata inini. Mune dzidziso yamungape kuvanhu vakaita saivavo ndeyekuti chii? Ndotenda mukoma Robert zvomabvunza. Ndoda kutokupai semufananidzo zvimwe zvinhu zvakaitika masvondo apfuura asi hatizotaura nemazita. Taenda kuGuruwe pane mwana mhuri yakauya kuno kuchitungwiza tichiibatsira mweya ndokuprofita tsananguro vakatsananguro tagara tichidzinzwa handitika zvakanzi ndo zvinongoitika takavati aiwa imi dzokai mondotora mubereki wenyu asi pamuri kuenda kutora mubereki wenyu musaende muchitsanangura kuti pane zvatsanangurika zvakaipa asi mungoti aiwa baba namai zvanzi uyai nemunhu waMwari kuti tibatsirwe muripo muchiziva dzimwe nhoroondo dzakaitika kumashure asi pavakauya baba vacho nemhuri takavatsanangurira mafambiro akaita baba muupenyu hwavo vakazotsanangura kuti zvochuwa zvamukutsanangura ndakazviita kare ndichida zvakati nezvakati aida kuita bhizinesi remombe pakati pekurarama kweupenyu shuwa mombe akadziita asi mhuri yake yakanga yaane matambudziko akasiyana siyana handitika baba vakabvuma vakati zvochokwadi nyaya iyi ndakutoziziva kuti ndo zvandiri kuita asi kuti ndingozomuka ndataura pamhuri yangu kuti ndo nyaya ndiri kuita kuti nyaya yakaitika pakurarama kweupenyu hwangu ndikatora mushonga asi mushonga wakazopanduka ndaitya asi semunhu waMwari sokutsanangura kwamaita ndingabatsirike sei ndofunga takazoenda nawo kuGuruwe kwacho takasvika tikabata zvinhu zvaivanetsa nezvaitambudza nhasi uno vari kufara saka pasina back to sender manje abvuma handitika saka taakutora mishonga iyi toiparadza nenzira yatinoparadza nayo zvaakureva kuti kana akumbira achaita kuti munhu aende futi kundotsvaka mushonga uyoyo azvipupurira pamusoro pemhuri yake saka hapana back to sender ipapo asi dai vasina kuuya vakaramba kuuya taibva tati aiwa takutoita back to sender kuno muvengi wenyu tichiziva kuti munhu aramba kuuya kureva kuti nyange tikamutorera zvaari kushandisa munhu iye achadzokera futi kumabasa yake iyayo ndo mashandiro nedziso yatinozovapa. Right, toti munhu auya mhuri auya maita back to sender muvengi abvaza kuti zvandakuita kaizvi zvandiri kunzwa zvinhu zve zvadzoka kwandiri iye munhu wacho akaitwa back to sender oyo kwamuri achida kubatsirwa ane back to sender here anoenda aiwa haana back to sender kana auya abvuma chinodiwa inyaya yekuti pana Mwari panoda kubvuma kureurura handitika saka kana munhu auya achichema achiti ndindaita izvi asi ndakusangana nezvizvi handitika tinogara naye pasi zvekare handitika toona kuti nyaya yezvaari kushandisa zvacho kana kuti uroyi hwacho itaipi ipi ende ari kushanda nenzira ipi nokuti kune mumwe anenge ane shave akatopiwa riri shave rokuti iye akutopinda musango nokugona kutogadzira zvaanogadzira zvokutouraya munhu kugadzira kana mheni kana kugadzira nyanga kana kugadzira chii handitika uroyi une magrupu yayo kozoti uyu munhu uyu haatogona kubata mushonga wokuti anoziva kuti ichinoda asi chinhu chaakapiwa saka kana auya munhu iyeye ane chinhu chaakapiwa taakuda kumuti enda wodzorera kana kutomuperedza kudzorera kana mweya uchitendera kuti takachiparadza chinhu izvi zvapera asi kazhinji panoparadzwa zvinhu izvi kazhinji tinoshuvira kuti munhu aende kudzorera kwazvakatorwa nokuti ndokuda kuti paanoparadza zvinongoparara asi zvinogona kudzoka futi neimwe nzira nokuti mweya saka kana munhu auya atite back to sender kunganga iye tinongowati aiwa taakukubatsirai handitika kuti mukwanise kuenda kudzorera zvinhu izvi kwamakatora handitika kana kuti aiwa taakukubatsirai nokuparadza zvinhu izvi musazopinda futi pakubata zvinhu izvi pakurarama kuupenyu wenyu munhu iyoyo anogona kutotendeuka akutozoparidza achiti ndaitoroya achitaurira vanhu zvaiitika muupenyu hwake asi atotendeuka munhu iye atova munhu waMwari akutoita mabasa akanaka pamuti pokurarama ndatenda. Takatarisa back to sender tingati inovaka mhuri here kana ndinoparadza nekuti obvious panenge paine kubatirana mishonga nekuti upenyu hwemunhu husaite husafambe zvakanaka uya zvake zvanga zvisingafambe zvakanaka obva avengawo baba mukuru kana kuti ndovanga vachizviita obva aenda kumadzibaba obva ati back to sender kuna baba mukuru vemunhu uyoyo tingati back to sender inovaka mhuri here kana ndinoparadza. Back to sender pakuona kana makamboroyiwa kana muchitambudzwa mukoma Robert kuti maita chinhu chese pakurarama kwenyu upenyu wenyu hakuna chinofamba handitika mhuri yenyu ichiparara handitika pakurarama munoona tsotoona kuti back to sender yakanaka inotovaka nenyaya yekuti pakuita back to sender inyaya yekuti mumhuri
pane munhu anenge ashanduka asisiri munhu akuparadza vamwe zvakureva kuti uku hakusi kuvaka. Saka back to sender iri kuuya pakuparadza mabasa yezvakaipa mumhuri nokuparadza vavengi handitika. Saka zvakureva kuti mhuri iyo yakurarama ichifara. Saka ini pakuona kwangu nepakuziva ndiri kuona sekuti inovaka mhuri. Imimi ndimunoshanda kumasoko nemhuri dzakawanda matambudziko ari kusangana nevanhu mukurarama kwavo ndiapi? Ya pane matambudziko atiri kuona mukoma Robert, matambudziko yakawanda. Vanasikana vari kupinda mudzimba vosvika pakuroorwa asi havagaremo, asi paongororo patsvagiridzo nopakuzoziva pamweya mutsvene waMwari zviri kuzoratidza kuti pane mhepo kana kuti rima rinenge rapo riri kuparadza imba iyoyo kana kuti dzimba dzevanhu ivavo. Pakurarama zvakare kune vanhu vari kushanda asi chavaburitsa hapana pakurarama kweupenyu hwavo. Patsvagiridzo yemweya zviri kuoneka zvakare kuti nyaya iri kuitika kuti pfuma yavo isashande inyaya yekuroyiwa kana kuti inyaya yemhepo kana kuti yekushandisirwa mushonga kuti urombe nokusabata chakanaka zviitike. Kune mhuri dziri kungoramba dzichiparara nechirwere chimwe chete nenzira imwe chete. Kune vamwe vakatombouya vakandishambisa kuti muna machi mega mega maitofanirwa kufiwa. Saka zvaureva kuti kune dzimwe ndufu dziri kuitika dzisiri ndufu dzaMwari asi dziri ndufu dziri kugadzirwa nevanhu pamusoro pekurarama. Kune humwe urema huri kurarama hune vanhu isiri nzira yekuti Mwari anofanira kunge mumwe munhu ari chirema mumwe asiri. Saka kune matambudziko akawanda. Kune vamwe vanhu vari kushanda mabasa asiri avo, vanoitwa nedigiri asi kuti agone kuwana basa hariwanike, kwete nekuda kwokuti azive asi nekuda kwokuti pane mhepo iri kuitika pakurarama kweupenyu. Kune vamwe vanhu vari kurarama mukati medzimba vasisagona kuwirirana, iri nyaya yekuti mumwe mudzimai anenge akaiswa mweya wezvikwambo, mumwe anenge akaiswa mweya yakasiyana yemadzimbuya kana yemadzitete, haagone kugara kusunga imba iyoyo. Kune vanhu vachikadzi vari kutaura nyaya dzekuzorwara vachiita sekunge vane kensa asi isiri kensa, iri nyaya yekushandiswa panguva dzeusiku vachiita sekuti vanenge vachirota asi pachizoshaya mududzira anovadudzira kuti pamunorota imimi muchisangana nemunhurume sandi kusangana nemunhurume sandi hope chete asi muri kushandiswa nemweya wakadai wakadai. Kune vamwe zvekare varume vakusvika mukati medzimba idzi dzakuparara asi vanenge vari kunze musingazivi kuti chii chaitika. Vanenge vasingazobuda pachena kuti chaparadza imba yangu inyaya yekuti mukati mesuo kati mukati memba hamusisina moto handitika. Munhu iye anenge achishandiswa zvekare asi ari munhu wechirume pakati pekurarama pakati peupenyu. Zvinozopa futi zvakare kuti dzimwe misha dziri kuita kuti vamwe vanhu vakadzi vazoenda kubuda kunze kuita gumbo mumba gumbo kunze nechikonzero chekuti mukati memba iyoyo anenge achingoti pakutanga ndinogarira vana vangu asi azoona kuti munhuwo uyezve pamwe maedges yake anenge achiri madiki, munhu wezopedzera nokuda imba yake achiita zveimba yake asi achiita chivi cheupombwe handitika. Saka kune zvinhu zvakawanda mukoma Robert zviri kuitika mukati meupenyu zvichikonzerwa nemweya yakaipa, zvichikonzerwa neuroyi huri kuita vanhu mukati menyika ino. Kana vanhu vachida kubatsirwa naMadzibaba Katuka vanozvifambisa sei? Ya vari muno muZimbabwe tinogara tichitaura patakatanga tichingoshandira ndipapo pamba patinoshandira pa1885 St Mary's kuchitungwiza 1885 St Mary's kuchitungwiza. Kune vanenge vari kure vanongofona panhamba dzedu isusu handiti opiwa madirections kana kuti vari kunzvimbo dziri kure kunyika dziri kure tangogara zvekare tichivabatsira kana pamafoni. Nyange vari ikoko vanongobatsirika pamafoni, vanoda kuuya semhuri vanongouya ipapo tichibatsirana. Ngatiti pamafoni apa tinoda kuti mabva mapa vanhu vari kuona chirongwa phone number dzenyu, mubva mavaudza futi kana paine nguva dzekuti munofonerwa nekuti vamwe vanozofona kuno kuSlyMedia vakatuka vakatipa nhamba asi foni yavo ino vakatuka havasi kudaira foni havasi kupindura message. Saka nyatsovatsanangurirei kuti munoshandawo sei kuti vanhu vave nepatience mubasa renyu kana vachinge vaita vakutsvagai pafoni? Ndinotenda mukoma Robert, mashandiro atinoita isusu tinoti mande tinenge tiri kukrava yedu handitika kwatinobatsira vanhu vanenge variko vanenge vauya makuseni tinovabatsira kusvikira tapedza vanhu ivavo. Kazhinji tinokwanisa kupedza kuma6 handitika. Mazuva anoti Tuesday tinenge taakubatsira vepamafoni handitika. Vepamafoni ivavo vane dambudziko rokuti panguva yavanofona wakavati aiva ndichazokubatsirai havatende kuti munhu uyo ari busy, vanotanga kana kutopopota kana kutsanangura kuti
chinga makasiya nhamba dzenyu ndio zvinoita munhu waMwari here pakurarama, kana kuti mumwe munhu zvekare anofona pakati pousiku. Ndinoshuvira kuti vanhu vakafona kubva ku6 na 6 kusvikawo kana na 8 inguva dzakaita sei dzakanakawo kuti tinogona kubatsirana nawo. Chitatu, tinowanika zvekare futi panzvimbo imwe chete pa 1885 St Mary's kuchitungwiza. Musi weSaturday zvekare tinosangana futi nevanhu pa 1885 zvekare papa St Mary's kuchitungwiza. Asi pamazuva ese iyayo munhu paanowana mukana anogona kufona, asi ukafona ukangomiswawo kuti aiwa muchazotaura nababa nguva dzakati, izvozvo vanhu vanofanira kungoti teererawo, nokuti sometimes nguva zhinji kana tichibatsira vanhu pai vanenge vauya handigoni kubata foni, saka foni inenge ina vadare dzimweni dzenguva panze, saka vanhu ivavo vanogumbuka kuti mazodairisa munhu asiri yesei pakurarama kweupenyu. Saka ipapo ndachitokumbira kuti aiwa ngavatiregererewo kuti munhu anenge ari hwani wekuti vamwe vauya vari kubatsirwa vauya pachavo koza vada kubatsirwa pafoni, zvinongodawo kuteerera panguva yamunongonzwa nguva yakati tabatanawo nguva yakadaro iyoyo tinobatsirana zvedu. Kazhinji vanhu vari kutofara vatiri kugona kubatsirana nyangwe pamafoni ipapo nyangwe vanouya. Taurai namba dzenyu madzibaba hamuna kuzodzitaura. Totenda 0774 371 583 ndodzongorodza zvakare 0774 371 583. Mataura pamunoshandira ku St Mary's mukataura zvakare nhamba kuti vanhu munogona kubatsira pa nhamba, ko vanoda kukutorai kuti aiwa handei kumusha kwedu kubhikita, handei kubhinga, handei kuchorocho, vanozvifambisa sei? Ya chinoitika ndechekuti mukoma Robert hatigone kungoenda kucholocho kana kuti kubhikita. Nyaya ndeyekuti tinototanga kwauya munhu kana kuti tataura pari pafoni takuprofita nekukutsanangura dambudziko rako pafoni ndokubva wanzwisisa, mweya wobva watsanangura kuti ndinoda kutosvikawo pamusha wenyu paitwe zvakati nezvakati zvorudzi rwemunamato, tinoenda. Hatingoerekana tangomuka kuti munhu akangofona kuti ndiri kudai kuti muye kumusha kwangu. Dzimweni dzenguva munhu ane tsananguro dzaakaudzwa kuti pamusha ndo pane zvakati, isusu pamweya pari pamutumbi wangu uchitoda zvavo kuti mweya there's no need yekuenda kupi ikoko, inyaya yekuti togona kungokuitira kuno zvinhu zvopera. Tinobvuma, tinotenda kuno vanhu vazhinji vatiri kutendera futi mudzimba, tinongoenda panotaurwa mafambiro nemaitiro, handitika kuti tinofamba zvakati. Kazhinji handizofamba nemotikari netransport yavo, ndofambawo neyangu kuitirawo zvikonzero, asi tinoenda kubhikita, tinoenda kupi nekupi kunenge kuchifanira kunge kuchiendwa. Handiti mashoko enyu ekupedzisira pachirongwa chezara nhasi Madzibaba Katuka. Mashoko angu ekupedzisira ndinongoti vanhu vaMwari chiri kudiwa izvozvi izvi panguva ineyi chinopedza dambudziko ndiMwari. Tiri kuona, ndoda kupa sedzidziso, ndiri kuona vamwe vanhu vatinobatsira vanozopedzesera vakuti baba tauya pano ndofunga ndopekupedzesera, nokuti taona mabatsiriro enyu nevanhu vakatiudzawo mukabatsirawo pana dambudziko ravakanga vanaro rakapera, zvakarambawo pano baba ini mwoyo wangu ndakufungawo kutongoendawo kutotorawo zvinhu zvangu kana kuromba kuti ndidzorere, nekuti Mwari ndaona kuti Mwari haasi kuzvigona. Saka ndiri kuti kuno vanhu hakuna chisingapere kuna Mwari, zvinongoda nguva kana kuti unenge wangotorawo nzira isiriyo inopedza dambudziko. Uyezve patinobatsirana nemi vanhu vaMwari gonai kutenda nokunzwisisa zvatinenge takuti ndio zvatiri kuda kuti tishandise kuti dambudziko renyu ripere, handitika ndizvo ngatiitei. Ndo zviri kupa reference yevanhu vanozokupai nhamba vachiti takabatsira dambudziko redu imbozamai wapo. Vanhu iwapo vakayamukana kwabvunzisa, haisi nyaya yekuti tinovaturika ruoko chete, atinozopa raviro nezvavanofanira kunge vachiita, vanenge vateedzera zvatatsanangura ndokuti vabude pamusoro pedambudziko. Kazhinji vanhu mukoma Robert vanofunga kuti nyaya ndeyekuturika munhu ruoko chete. Pane nyaya inodzikadzikwa nemweya yoonekwa kuti panoda mhiko, inyaya yemhiko yakaitwa pamusoro pekurarama kwomunhu. Ndosaka munhu ari kuti akapfugama ari kuita asinganzwi naMwari, ndosaka munhu ari kuti akabatsirwa zviri kungopera nguva diki zvichidzokera, kureva kuti imhiko yangosiyana nechii chiri kungoitika. Saka ndinokumbira kuti vanhu vagone kunzwisisa kuti parayiro yavanopiwa iyo ngavateedzere nemo. Dzimweni dzenguva tinokupa munamato kuti enda undogeza mazuva matatu, munhu anogona kugeza zuva 1 kuti ezuva ngwangosvika pamwiri wangu, kana kuti kanda dombo iri kumabvazuva munhu anogona kungorikanda paada. Hazvibude, teedzerai zvamunenge maudzwa nemweya chaizvo tinokunda. Ndo mashoko andingataure kuruzhinji rwose ruri kutiona. Mubvunzo wangu wekupedzisira Madzibaba musati maenda ndokuti vanhu vamunobatsira
vanhu vamapostori here, vanhu vanonamata here, kana kuti munhu anenge aine dambudziko hazvinei kuti unonamata kana kuti haunamati kana kuti unamata chechipi, asi munhu anenge akuona kuti aiwa inini ndikaenda kunobatsirwa kumadzibaba kuti nemweya zvinhu zvangu zvinogona kufamba. Right, mabvunza zvakanaka. Atibatsire chete nevatinonamata navo kana kuti vanotenda chinamato chedu. Tinobatsirana nevamwe kana vamwe makereke. Nyaya haisi yekuparidzirana, handitika, asi inyaya yekupedza matambudziko kuti vagone kuzonamata. Kunogona kutoya munhu oroma weimwe chechi totomubatsira ende atimumanikidze kuti zvawapera dambudziko pano chiita kuti tinamatetesa. Kunotoya nevamwe vanhu vanogona kutoya vachida kusarenda futi zvinhu zvavo. Saka hatisi kubatsira nevanhu vane matambudziko chete yekuti vari kuroyiwa kana kuti vane matambudziko ekufirwa kana kuti vane matambudziko ekuti yakadai. Tikutobatsira nevane matambudziko ekuti havachada urombwa pakati pekurarama kwavo. Saka munhu wese tiri kubatsirana naye. Amen. Totenda.